Wazwai mzukuru wangu? Kunobviwa. Kunobviwa kupenyu sekuru. Handiti. Notenda. Ndichataura newe kana ndichakushopera. Notenda sekuru. Asi ndakakunyepera unti sekuru mandinyepera. Pakanaka sekuru. Nandi? Pakanaka sekuru. Mazvimba kupa ndiani? Ndini sekuru. Rupo rinonzi mazvimba kupa ndiani? Mutupo wangu sekuru. Inde. Ndira ndingada kukurukura newe. Asirina maringe neraramo yako kana neupenyu hwako. Chokwadi sekuru. Now inoti upenyu kana inoti raramo. Upenyu hwako handina kuona madzudzo epfuma kana kuti emari. Mari ungaibata mubate maoko ogoinda. Chokwadi sekuru. Asi ndinera ndanzi ndireve kana ndikurukure panyama yako. Rokundaona wadzungaira zvingadudza soti uri munhu anoda kuita soti ungataika pfungwa. Asi ndaona kutaika pfungwa. Ndakati sei mpwerada kutaika pfungwa zvakanzi aiwa mukurukurire kuti panhau tinodudza sokuti unofamba nezviguruguru kududza kuti ndaona uri muchairi wedzimotikari hombe. Chokwadi sekuru. Asi randinetsa kana ndidudza ndaona une jambwa. Rega nditi tinoti ijambwa. Kana kuti iona zvichi une jambwa. Sekuru ndosaka ndatoya mudare renyu sekuru ndikwanise kubatsirika nokuti ndatotambudzika. Zvinhu hazvina kumira mushe. Iwe wakaromba here kana kuti wakashereketa kana kuti wakabata? Nokuti nhau iri kuti kana ndiri kunzwa kumabata ako emaoko chinongedzerwa. Uchingonzi wakapinda pane uno mubato ndopaunoti ndanzi zvakati. Wakapinda pane unonzi zvakati. Wodzimara wakuzvidzinga wega paunenge uchishanda. Semataurira muri kuita sekuru, inini handina mushonga wandinoziva kana wandakabata. Asi chinotondinetsa kumabasa ndinotopedza ndatobvapo kana kuti ndotozoona ndatodzingwa nokuti ndikasiya motikari neni ndasiya kubasa ndaenda kuofu. Motikari vamwe vakada kuishandisa vanoti pane zvinoitika pairi, vanoona zvimwe zvinhu zvakawanda zvavanoitika pairi, saka vanotondibvunza vachitoti pamwe nomushonga wakaisemo maunofamba nawo. Ndikati handina kana mushonga wandinoziva kana kubata kwandakaita. Saka zvatondidzudzawo kuti nditosvika mudare renyu kuti ndikwanise kubatsirika. Ndosaka ndauya sekuru. Inde. Rega ndiritsanangure ndichiti kukura kwako kana kurama kwako mudzinza menyu kana kuti murudzi menyu hazvina kutanga newe zvokufamba nezviguruguru. Chokwadi sekuru. Dzimotikari ndaona ruzhinji ruchiita basa irworwo. Ichocho ndo chokwadi sekuru. Asi ndakanzi sekuru vako vaimboshanda mukati menzvimbo yemarondera muri mupurazi. Ndo chemo. Asi sekuru vako vaya nedambudziko rakadai vachiti vakasiya tirekita ravo vaita seizvo zvekare. Ndosaka sekuru ndatoya kuti zvatondidzudzawo. Handisina chandichakwanisa kuita nokuti ndakatoita ndakutotya kuti ndinongonongedzwa. Saka ndati ndiuye ndibatsirikewo sekuru. Asi ndakaringa iwe une nyora dzawakatemwa kana dzawakaiswa dziri panyama yako zokuti chawabata chawati ndechako chinofanira kunge chako wega. Ndosaka sekuru dzimwe zvacho handogona kusaziziva, ndosaka ndikutonzwa kwamuri kutondibatsirawo. Saka muzukuru nda kushambwa kana kubviswa nyora dziri panyama yako. Tinotenda sekuru. Ndivyo batai muromo sekuru. Inde. Ndada kunzwisisa vanotaura pabasa penyu. Imi kana zvinzi munofamba nezviguruguru, munofamba nematraki, makombi chi. Ndinodriva matraks. Ndinodriva matraki. Ichokwadi. Anoenda kupi? Anoenda muno muZimbabwe nekunze kwenyika mamwe acho. Ivo vanoti vane zvavanoona ivava, chii chavanoona vanhu ivava? Matauriro avo. Mota yamune masiya imimi kana kuti machinjana. Munochinjana motikari. Mota idzi pabasa pedu pandayamboshanda pokutanga dzaimbova shoma. Saka taiti kana munhu aenda kuofu mwe anosara achienda kubasa. Asi ivo semutauro vanoti tinoona zvakasiyana mashiripiti akasiyana zvinhu zvakasiyana. Titaureni mungangoti shiripiti pindai nemo. Nemo mwakati ndaona chi paakadrive. Mumwe wacho wokutanga aiti ndaona gudo riri imomo. Richiita sei? Aichiti panoida kudrive ndakaona panoida unogara pachigaro ndopa akaona pane gudo. Pasteering. Akaona pane gudo. Mumwe wacho akati ndakangoona pane mhuka yandakaona kuti haana kuinzwisisa akabhatisa.
saka vari kungoti vari unoona zvinhu zvakasiyana siyana. Mumwe wacho akataura zvakaitika kangani izvo zvaitika kanokwana ka4. mumwe wacho akaonewa Ochi4 akangoti pane mhuka yandangoona but akatadza kuitsanangura kuti yakaita sei apo saka akabva tatanga kutotiza. Alright. Saka imimi pazvakatanga ipapa ndokutanga kuuya padare here kana kuti kune kumwe kwamakamboenda kana mapostori kana kune dzimwe n'anga kune mamwe mapostori taingoendawo tichingopiwa munamato chingonziwo rukandirwa zvakawandawo pabasa muno saka inda vangona zvavangoramba zvichiitika zvokutoti pabasa unopedzera watozongosuduruka wega utoona kuti apa ndine pamwe zviri pandiri zvandisiri kuziva saka ndasvika mudarira sekuru kuno. Kuvabereki venyu makambobvunzawo here kunyaya muri kusangana nayo kubasa kwenyu kuti ndine zvakati zvandiri kusangana nazvo munganhai uyai timbofamba makambozvitawo? Vabereki vakashaya vese saka handina hangu kuzoti ndikwanisa kufamba navo nekuda kwenhau iyi. Alright. Tinotenda. Alright. Asi kutaura chokwadi pamberi paMwari hamuna zvimwe zvinhu zvamakabata kunze kwenyaya yatiri kupandirwa muno mumatare nasekuru kuti sekuru venyu imimi vaidhiraivha tractor paplaza asi ndo zvaiitika tractor yavo yavasiya ikangobatwa nemunhu. Ichokwadi izvozvo zvokuti sekuru vangu ndo zvaiitika ndakambozvinzwa kuti zvaidaro. Saka ini zvakatondinetsawo kuti zvaakuitikawo kwandiri sei. Ndosaka ndatouya kuti ndibatsirike mudare rasekuru kuti sekuru vandibatsirewo ndizoti ndinobatsirika sei. Sekuru tatango tinatsinobvunzisisa muzukuru kuti tinzwe kuti zvamamutsanangurira ndizvo here zviri kuitika muupenyu hwake asi ari kuti nemo sekuru. Uyu ari kuratidza kuti ndichikubataiwo baba ari kuratidza kuti uyu kugadzirwa kwakaitwa akagadzirwa navabereki nasekuru baba vake akatogadzirwa chikamu ichocho chekushereketwa wokuti munhu aifa wangaita zvinhu zvamasaramusi zviya nokuti anzi munhu ane mangoromera zvemhanda zvibhagira ndo zvezvimwe zvaakagadzirwa panyama yake. Saka nhau iyoyo zvinhu zvakaiswa muropa iye kuromba paari ndinganyepa kuti akaromba asi kuti munhu akatemerwa kana kuti akaiswa. Izvi zvakaitwa achiri mudiki here kana kuti atosamhuka kuziva? Achiri mudiki. Nokuti iwe muzukuru paropa rako une zita rababa wababa. Saka baba wababa vake vaizama kuti ndo kunonzi kusiyirwa nhaka zvaita vakuru vakare kuti vaiti vakaturika zita ravo pamupwere vobva vati ndoda kusiyira zvangu zvese papi ipapo ndo zvaakaitwa. Inhaka ine zvakashata. Inhaka ine zvakashata asi iri nhaka zvokuti chako wakabata chinhu pabasa yava nhau yokuti wakapinda basa urege kubuda zvekare mudziyo wako urege kutorwa nemumwe. Zvaiva zvinhu zvaitwa navakuru vaive mumapurazi vokuti aizama kuti akapinda basa tractor yake irege kuti paanonzi abva yatorwa nanhingi arege futi zvekubviswa futi pabasa kana anga adzingwa odzoka ndiye inde. Pane nyaya yataurwa mudare nasekuru iri nyaya yekuti pane mangoromera zvekare akaiswa pamuri zvezvibhakira zvakamira sei? Zvezvibhakira ndotonzwa kuti kana munhu akandidena ndotombonzwa kuzarirwa kunyatsonzwa kuti inini handichazi rini asi nenhau yokuti unawana kutombosungiswa here mambokanda mumwe chekuleft nechekuright? Ndinongonzwa kuti ndozozongopedza ndatongonzwa kupera simba kutonzwa kuti panapa handichazi rini asi shuwa zvemhanda izvi zvataura sekuru ichokwadi asi ndakatoona kuti ndakazongozvikontrol nenyaya kuti nechitya kusungwa saka ndakabva ndazosiyana nezvemhanda. Munambopedzera kana shungu kumukadzi? Ndinotongobatikana zvokuti ndakagumbuka ndinoita kutomerera miri wangu wese kutomerera kutoti kutomera tsungununu miri wese kutoti ndagumbuka. Ichokwadi chataura nasekuru saka ndautoti sekuru andibatsirewo ndosaka ndauya mudare ravo. Sekuru mangoromera toabvisa here kana tienda kubhokiseri nenyika? Aya anoda kubviswa chikonzero ndiye utemerwa hausi kutirenwa. Chinhu chokuti wakatonzi arova munhu anogona kutouraya. Saka zvinhu zvinoda kutobviswawo paari. Saka kubviswa kwacho ndokureva kuti pane nyora dziripo paari zvinhu zvakatopinda munyama saka zvinofanirwa kutoshandwa nenzira yekuti zvakafanira kuti uroyi munhu akatemerwa uroyi hwemunyama hunogona kunetsa kubvisa seizvi zvinogona kutonetsa kubviswa nokuti paari panitori nesaramusi rimwe rokuti akafunga kuda kuita chimwe chinhu chinofanira kuita sezvipi saizvozvo. Saka vanenge vachizonoona shiripi dzinoita mudzimotikari inhau yokuti uyu paanotongogara achishandisa mota kana kwemidziyo kwenguva zviri pari zvezvaakutoti yake
chero achishanda asi izvi zviri pari zvine zvava kuti yayani yayake. Kana mamubatsira sekukumbira kwaaita nekuvinga kuuya kudare kwenyu zvinozokwanisa kupera here kuti akadzokera kubasa masaramusi aya anenge asisaoneke? Chaonekwa nedare chinopera. Aiwa, tinotenda sekuru. Nokuti kutongochiona batsirani muzukuru. Kutongochiona kurova kuti ndokuchipedza kwacho. Naika. Pane zvimwe here zvingamukanganisa muupenyu kunze kwaizvozvo zvakare zvekuti pane zvaakanga atemerwa nasekuru vake izvozvo zvinomuita zoti abate pfuma asiyire vana nhaka yakanaka? Uyu pfuma anoibata. Pfuma anoibata. Haana urombe hwepfuma yekuti pfuma haisi kubatika. Pfuma iri kubatika. Nyaya yanetsa ndiye masaramusi. Nyaya yanetsa ndiye masaramusi. Iwe pauri unotambudzika pfuma here? Hakwete sir. Pfuma haisi kutambudza. Asi chonetsa inayo yokuti haana chaari kuti icha akasiya oti ndasiyira umwe pabasa. Asi anongochesi chaabata. Chakunzi chachake. Asi pakadai pane vazukuru venyu pane zvavangaite here zvekuti vangogarawo pamabasa zvakanaka vasingaite sezvakaitwa newedzinza nemushonga wemashiripiti iwoyo? Vazukuru pane zvavangaita zvekuti vangobata pfuma isina chipomero vachinge vauya kudare kwenyu vachiti sekuru inini pamwe haisi kutobatika, ndangotorawo mukana iwo wekubvunza. Pfuma haisi kubatika, kushanda ndiri kushanda ziya kubva makuseni ndomukira na 4 kusvika usiku kuma6 nchishanda, asi chinobatika hapana. Iriko mishonga inosimbisa mabasa. Iriko mishonga inodzikamisa pfuma. Nokuti pfuma idzi chidzibata dzopinda namaoko evanhu vakasiyana siyana. Saka pfuma yapinda mumaoko evanhu vakasiyana siyana ine mudzikamisirwo wayo. Aiwa, ndangobvunzawo riri mudare rake kuti vazukuru vagone kunzwa. Mwanotongoti akaibata angona kubata pfuma yakawanda igopupuruka asina chaabudisa. Kwete kuti haagoni kuronga asi nayo kuti pfuma paari haina kudzikamiswawo. Kana yasvika ishandewo zvinobatika. Pari kunzipa izvozvo zvokuti inongopupuruka pfuma iyoyo zvine zvichikonzerwa nei? Kune mashavi atinoti ehurombi. Ayo. Ekuti iwe unogona kuti uri neshavi reuvhimi asi shavi iri haridi kuumisa chipenyu. Rinoti ukatobata pfuma rinokutuma kuti ngaite sei futi ngaiende maoko ako, wakangobudisa shoma yatopera. Ndipo pamuri kuti munhu anofanira kuzenge achidzikamiswa. Pfuma iyo inofanira kudzikamiswa. Kana yauya ichengetedzeke igozotenga chinhu chinoonekwa. Chinobatika chinoonekwa. Iri shavi reurombe iri ishavi rekuzvida here kana kuti nderekukandidzirwa kana kuti unozvitsvagira wega? Ishavi rekukandidzirwa. Rafana neshavi riri pana sekurungwe pano. Ndine shavi reurapi. Asi shavi rangu reurapi rakauya neimwe nzira ndopaunozonzi paya une shavi riya rokuroora madzimai achienda. Rava shavi. Zvoreva kuti shavi rinotondizisa mitombo asi harigoni roga kuzvirapira. Saka zvareva kuti shavi reurombe riri pane mumwe ratova shavi rimwe rokukandirwa. Rekureva kuti ibata hako pfuma asi hauna chaunoumba. Zvafa nemwe muzukuru wangu naitoshanda pakambani asi chabatika hapana, asi kubasa aita sei achimukira. Zvoreva mwana kuti akatora makore namakore achishanda asi chabuda hapana. Zvoreva kuti iwe techiti une shavi reurombe. Aiwa, tati mugara mapajekesa nokuti chingerengere chawanda mukati. Kune shavi rinonzi reurombe, kune shavi reurombo. Reurombo ndo shairi rekuti hautowani basa kunyange ungadzidza asi basa hauiti sei hauriwani asi fundo unayo. Mashavi ese anozokwanisa kubvisika here munhu akatove munhu chaiye chaiye anotowanawo basa kutorwirwa nemakambani? Rinobvisika nekuti tine vabereki panyaya mabata nyaya yehombe tine vabereki izvozvizvi vane vana vavakaendesa kuzvikoro zvepamusoro kumayunivhesiti asi vana ivavo havana mabasa.
saka ndabva ndati muti nemo panyaya yamabata iyoyo mega yenyaya yeushave rehurombo. Vana vadzidza vakauti one day vabereki vavo vangaite sei kana vaona zvakadaro zvirimo mumusha mapo kuti vakada kuaplya kana kuti vamwe aplya mascholarship kuenda kuamerica haadaidzwe, vakadanzwa vanoshanda kuri kunzi kunoshanda vamwe kuaustralia haadaidzwe, asi mapepa ane akabuda nemaresults akanaka epamusoro. Ndo zvinonzi unofanira kutokwinya. Zvemashavi haungogari ehuromba uchingoti nhamo yangu wakangogara. Upenyu hunomhanyirwa nokuti iwe kutoti usanganisa neshavi rehurombe kuna akatobvisa shavi iroro mumba make akatorikandirawo kumba kwako. Saka iwewo unoshingirira kuti shavi iri riteterekewo riende nesango. Vana vadzidze, vana vamwe havatoroorwi, asi vana vakadzidza vana vanotori nechimiro chokutoti unototi mwana wangu akamirawo zvakaita sei zvakanaka kutodarikawo zvimwe zvipurunyenje zviri mudzimba asi zvakatochata. Saka iwewe wochishingirirawo kuti ndivakewo ndidyewo pfuma dzevana vangu. Zvinochanetsa kamazano sekuti chekuti isusu tinoenda kuchipfugamo tinenge tichitaura kunzi nguva yaMwari haisati yakwana, asi urombe hwakazara mumba, vana vakadzidza varipo, havane madhigiri, havazi kuita sei, havazi kuwana mabasa. Asi kuti isusu tiri vechipfugamo tinonamata hatiende kumatare kana tadai izvi aiwa nguva yaMwari kana yakwana ndipo paachazowana basa. Mungadzidzisewo kuti kudii? Zvinonzi Mwari anobatsira anozvibatsira, midzimu inobatsira anozvibatsira. Zvinhu izvozvo zviri zviviri zviri pamwe chete kuti zvititekaidzire matare ane maringe nokuti ive sesununguro kwauri iwe nekumhuri yako. Mwari anobatsira anozvibatsira. Haungati ndomirira nguva yaMwari, unosvika murufu wakaimirira usinawo kudya chinobatika, asi uchingodya mufushwa neminyevi, asi uchiti nguva yaMwari haisati yakwana. Kuya kuno kumatare kuti nditumbure iwo ndigarewo ndidyewo rifa, hauya kuya kuzoromba, asi wauya kuti ndigezeiwo mhepo ibve panani pandiri. Saka mhepo iyi uchinge wauya kuna nasekuru kuti sekuru ndibviseiwo mhepo iyi, vana sekuru tiripo pakukugeza nokutapudza mhepo ipi iyoyo, iwo uchikumbirirawo kumidzimu yokwako uchichemerawo zvekare kuna Musikavanhu. Tinotenda. Aiwa ndinodaira mabata pakukuti aita kuti nyika irambe ichidzokera mumashure vachingoti aiwa nguva haisati yakwana. Tichidzokera muchipeka mune zvimwe zvamuchiri wakuwedzera, munogona kuwedzera ipapo tigone kudzokera. Ndaichida kungozivisa vazukuru vanenge vakateerera kuti nguva ndeyaMwari, nguva ndeyemudzimu, asi nguva inokumbirwa kwauri. Kuti ukatonzi hauzvari wakangogara mumba uchingoti handizvari, hautozvari. Asi wakatomhanya kumatara ukati sekuru ndida uchiko, sekuru ndiri kuti ndakafa musana, ndigadzireiwo kuti musana wangu uite sei usimbe. Tinorigadzira, tarigadzira zvorwa kuti mumba maane moto taane mwana. Mwari anenge akakutarisa achibetserana newe zvinoti une rudo nechido chokuti ndiitewo chakaita sei. Saka nguva yaMwari haina kukwaniswawo neweni. Tinotenda majekesa. Aiwa makajekesa vazhinji vari kutya kuuya kumatare kwenyu vachitiwo tiri vechipfugamo tinoenda kuchechi. Aiwa zvangu zvazvichanaka, aiwa basa ndichariwana. Ndoshoko chete rakabatirira vanhu iro kuti nguva haisati yakwana, asi urombe huchingoramba huchiita sei huchitotambarara mumhuri idzodzi. Saka ndandati ndipabvunze sekutiwo ndine mukana wokupinda kumakereke ndichipindawo kumatare kuno. Variko vamwe vazukuru vanogona kugara kumatumba kwavo achiti ndinonamata, asi zvauri kuita zvekunamata hazvisi kutoenderana neropa rako. Zvako izvi hazvitodi chipfugamo, zvako izvi zvoda kuti timbotaka takumbirira kumidzimu yokwako. Saka unouya kuno kwana sekuru tokutekaidzira nhau dzako. Iyewo kune mamatambudziko asingatodiwo kuno futi kwana sekuru. Anotodawo futi kupi kumapfugamo. Saka une kodzero yokuti vedu wenda afamba ndanzwa
ndamboenda mumapostori zvaramba, regai ndimbomhanya kwana sekuru. Asi zvinoita kuna vamwe vazukuru vanotoya kuno kwana sekuru kwacho achiti ndamhanya, ndaneta, ndanzwa, handichazivi kuti ndodini. Zvoreva kuti ini sekuru handichaziviwo kuti iwe kana uchiuya kwandiri kuti handichazivi kuti ndodini, nemumwe anoti indatenderera ndaneta. Watoneta apa uri kuti sekuru ndauya kwamuri kuti muzondibatsira, apa uchiti sekuru futi ndaneta, ndokubatsira sei? Vanenge vachiedza kutaura kuti rwendo rwandafamba rurefu, asi kana atomboitawo shungu dzekufamba kuziva kuti rega ndiende pasekuru apa, anenge achitoziva kuti kutenda kwako kwaunongobva nako chirega kuratidza kuti sekuru ndakazomboendako, ndakaendako, kana kuti madzibaba ndakazoendako. Pawaenda pana chiremba, teerera chiremba akutumbure, uri papi? Ipapo uchangori kutanga patsva. Asi wakazo ndakambozoenda kukati ndakazomboda, aiwa usafananidza nguvo nedzatarubva. Ndotenda kana muchiti kubvisa nyora, tichipedza dare remuzukuru wenyu, kana muchiti kubvisa nyora kana kugeza rushambwa ruri paari iroro, zvinofambiswa sei? Kubviswa nyora kuita sei? Tiri kudzidza shona kubva kwamuri, tiri kuziva dzakachemererwa munyama, dzakatosiya dzatonyora maki. Saka kana muchiti dzinobviswa, muri kureva kuti kudise kutsanangura ipa? Tine kushanda kwatinoita, dzimwe dzinopariwa, kutora reza toita sei, topara. Tokupa zvekare mishonga yatinokupa nokuti chinhu chamuropa. Saka tine mishonga yekuti inonouraya zvakaiswa muropa. Asi tatanga tambobvisa padzakaitwa sei, padzakapinda napo. Tochikupa mishonga wokuti padzakapinda napo ndo padzofanira kubuda nani napo. Saka takuchikushamba nyama yako, wosara wava iwe chibarihwe chani chako. Aiwa, tatenda papa jekesa. Tinotenda. Aiwa, zvakanaka. Saka padare kune muzukuru wasekuru, nyaya yataurwa nasekuru mainzwa kani? Ndinotenda ndainzwisisa. Pane zvinokuremerai kuita here? Kwete, kutevedzera handingatoti ndotoremerwa, ndinotofara chaizvo kuti nematsananguriro awandiita ndagutsikana. Saka ndichatofarawo kuti wandibatsire, saka nditovimba kuti ndatobatsirika. Kumusha kwenyu wakambokusvika here kwaive nasekuru kana kupurazi kwaive nasekuru? Takakupurazi asekuru handisati kutotanga kutopinda mudare ravo, ndosaka ndatova ndibatsiriki. Saka zvavataura ndezvechokwadi, sekuru venyu vaive dhiraivha vetrakita papurazi? Ichokwadi, aiva vaitodhiraivha matrakita, ndo raiva basa ravo chaizvo. Saka handinotofara kuti sekuru ndoda kukutendai, ndichavimba kuti dare rarasekuru hongwe ndichabatsirika, ende ndatobatsirika. Saka ndinotenda hangu sekuru. Ndafara hangu muzukuru kudzoka pakati pedare. Une marevo api? Ndauya kuzotenda sekuru. Ndauya kutenda sekuru, zvinhu zvese zvamakandibatsira sekuru, zvakaita zvese zvakanaka, zvandaichema zvese sekuru. Ambuya wakazoramba kuuya kondibatsira. Iwe ndiwe muzukuru we? Ndiri muzukuru wekuchekwa dinji sekuru. Wekuchekwa nhengo. Ndinotenda sekuru. Ende. Zvakanga zvaita sei uye makachekwa nani? Zvinzi zvigodi. Ndakachekwa nambuya. Mashure vanhu vanzwisise. Ndakachekwa nambuya. Wachiti ndiuite mari. Asi zvakazenge pasina chazoitika, ndakutorwadziwa. Rondere rakutenderera, singagoni kana kufamba kana kudii. Ndakauya kuna sekuru, sekuru wakandibatsira. Zvinhu zvangu zvakaita. Ivo ambuya vakazoti vakasei zvakabuda saizvozvo, vakambenge vati ndezvekuti mubudirire sei zvisina kuzoita saizvo? Ambuya wachandaiona kuti ambuya vaida mari. Mari ndiyo yavaida kwandiri. Saka wakaona kuti mari yavaida haina kuzokwanisika kuitika, saka wakabva wazoramba kuti waramba wachindibatsira. Pandazongouya kuna sekuru, sekuru wakandibatsira, zvinhu zvangu zvese zvakaita. Kuna sekuru ambuya vakabvuma here kuti ndo zvavakanga vaita? Ambuya wana kuuya vakatuma munhu wavo akauya. Munhu akapupura akati ndo zvakaita mbuya zveshuwa. Saka vati tichauya munouya kuna ambuya, saka ambuya wakazoramba kundibatsira.
svika ndazongodzwa kuna sekuru. Sekuru bva ndadzoka, sekuru vakandibatsira. Ambuya venyu imba zvichibuda mumatare zvainzi vanoroya munhu akaita sei? Ambuya vamunhu anobatsira. Ing'anga. Saka mudare rasekuru makazoudzwa kunzi chinangwa chavainyanzeitira chacho ndechei? Chavaikuchekerai nhengo dzesikaridzi? Ambuya vainzwa nerudyire huri pavari. Saka wakaona kuti wakaita seizvozvizvi vanowana pfuma yawaida. Pfuma ndo yawaida ambuya. Saka nhasi mauya kuzotenda, chii chashanduka muupenyu hwenyu kubva pamakatanga kubatsirwa nasekuru? Chashanduka ndechekuti zvinhu zvese zvauya zvaambuya zvese zvanga zviri pandizve zvakadzokera kuna ambuya. Ende nhengo yangu zvakabva zvapora. Izvozvizvi aiwa zvinhu zvakutoendeka. Ndasina kana basa nemwana ndichingoita zvekupinda mubhava ndichingoita sei. Zvinoti ndakatowana murume akandibvisira. Zvinoti ndatowa nepamiri. Kubva pandakabatsirwa nasekuru zvinhu zvangu zvikutoendeka. Ndakatowana murume wangu ane mari ane mamaini. Saka ndikutotenda kuna sekuru, ndikutofara zvisingaiti. Ndichatoya nemurume. Bondera waichema noti wanga usati chaita bonde kwaiti waita bonde neruoko. Raakutambanuka here bonde? Zvino zvisekuru zvaakuendeka. Ndakunyatsoita bonde zvino zvaakuendeka. Makutapirirwa? Aiwa, zvino ndatowa nemurume ndakatosiya zvandaitoita. Murume ari kutochi? Murume ari kutofara, ndakazororwa pandakabatsirwa nasekuru. Murume ari kutofara aiwa. Ko murume nhau yokuti wakachekwa haazivi here? Asati ainzwa zvake haazivi. Aiwa ari kutoti ndakabata kamwana kake kechidiki. Aiwa murume tikutowirirana. Aiwa tikutowirirana. Aiwa zvikuita, aiwa zvikuendeka. Aiwa zvikuendeka. Saka kune imi pamakatanga kuuya kuna sekuru zvazvanetsa kwenguva yakadii pamakazoti uya kuna sekuru Hungwe? Zvanga zvaane time yekubva makusenosvika manheru. Aiwa panga patova ne 2 years 3 years danza kutokwana zvichinetsa. Kuchaizosvika pakuti ivo varume vakazara vasingatobhadhare kana muchizopedzisira maakuita zvenyu mega. Ndairwadziwa ronda ranga raenderera. Zvototi kana kufamba napesa ndisatofambe ronda ranga sisatoita. Aiwa ndakazobatsirwa nasekuru. Aiwa sekuru Hungwe anobatsira. Aiwa sekuru Hungwe anobatsira. Aiwa ndinotenda. Tiri kunzwa kufara. Imimi musati mauya kuna sekuru Hungwe kune kumwe kwamakambenge maenda here muchitsvaga rubatsiro zvikasaita? Handina kwandakaenda asi ndakangonzwa mumatv muzvingotaurwa mafoni umu kune vanonzi sekuru Hungwe anobatsira. Ndo pandakatotage ndiwatsvage sekuru Hungwe vandavabata for sekuru Hungwe bva vati uyai ndikubatsire muzukuru hakuna chinoramba kwandiri. Ndo pandakauya kuna sekuru Hungwe. Aiwa saka pane zviri kuitika kuna mbuya here mushure mekunge sekuru vatanga kushanda nemi pamhiko dzavakanga vaita pamuzi? Ambuya wamadhezi andabva kwasekuru Hungwe andibatsira. Vakatanga ngoti muzukuru uya kuno handisi kunzwa musha. Inibva ndati ndichauya sekuru Hungwe mwanditi mimi kana mafoni hausaende. Saka ini nanhasi handina kuenda asi mbuya vari kuti vari kurwara. Hanzi vari kunzwei? Vakangoti miri yangu yese handisi kukwanisa kana kufamba kana kudii. Alright. Kune vaya vanofamba vachiti ava nomatare havabatsire, imi nekubatsirwa kwamakaitwa munotiwo kudii? Ina ndakutozviona kunge zvisingabatsire nenyaya yambuya ava. Asi zvino zvayewo vanhu vanobatsira, vanhu variko vanobatsira. Aiwa ini ndakabatsirika. Saka semunhu ane murume ane mamaini, iniwo ndiri sahwira ndauda kuziva kuti sekuru muchavaitirei? Sekuru muchavaitirei sekuru? Aiwa sekuru kana tanyatsowirirana zvatiri kufunga aiwa sekuru kana mota yekufambisa aiwa sekuru tinovaitira. Zvinhu zvakuronga wega here kana kuti uda kunobira murume wako pamukuronga nemurume wako? Ungovhunza usasahwire nangu handina muganhu. Aiwa tine mariwo dzandinopiwawo dzakawandisa. Aiwa zvokuti aiwa sekuru vachafarawo semafariro andikuita. Uri mbinga, uri mukadzi wembinga? Aiwa muneiwana mari chaiveko pakabadare rako saka aiwa kutamba zvangu mufaro wokunzwa kutiwo
makabatsirika nezvinhu zvakazvakunetsai kwemakore anokona kuita 2 anorautsira. Testimony yenyuwo inobatsirawo vamwe vanhu vanofamba vachitiwo zvematare hazviite. Iwa husiri wanga waenda here wega kunoromba uchiti ndoda kuromba nenyama yangu, noti vari kuva mwe anodaro kuti haindirombese yangu nenyama yangu. Pandakaenda ndaingotsvagawo kubatsirwawo nchidawo lakiwo nchiti zvinhu zvangu zvitomusha. Saka mbuya wangu akazondita muzukuru tada kuita izvi tichinje timboite izvi. Saka ndo pawakabva waita izvi wangoanditisa zvokundicheka nhengo izvi. Handina kumboziva kuti ndokwazvichazosvika. Aiwa, rinotenda. Aiwa, pakanaka, mururuko. Pakanaka sekuru. Aiwa, rinotenda. Imba yake yatanga abva kudare kwa sekuru Hungwe. Mune zvamunomuitirawo here kuti imba iyoyo isimbe, uyo paaripo pamurume wake, zvebasa remurume wake zvirambe zvichienderera mberi? Panzi pacho yamutaka pasekuru motosimbisa. Ndinoimba kuti akambotaura nemurume wacho vachiti ivo vane zvavanoda kuuya kuno kumatare, iri nhau yekumaini uko vaida kutonditakura kuti ndimbosvikako, kuda vaida kuti ndimbonitawo mutambo wekupembedza nzvimbo, nokuti zvicherwa zvepasi zvinotokumbirwawo kuna vari pasi kuti vari pasi vatambanure. Saka ndinofanirwa kunge ndichindako. Kana iri nhau yemba yakangofanana kuti nenhau yemari yatachimbotaura paya, imba yandoda kutsigiswa, imba yandoda kutsigiswa chose chaizvo. Saka imba ichatotsigiswa. Notenda. Saka ndodare pariri. Mugare pasi. Garai henyu pasi, munobatsirwa nasekuru. Munobatsirwa. Saka ndodare pariri kuti agadzirirwe, kuti imba isimbe. Zvakaoma kuti mangwana kwashumba, mangwana kwa mhofu, mangwana kwa mukanya, asi kuti imba yawatovaka muzukuru toti zvakaitika kare ndo yaivararamo yani yakowo, asi ke zvinochiti yandawana iyoyi ndakuibatisisa. Regai akagara ipapo, vakakosha vazukuru vavo, regai vauye, musiyei zvenyu, uyai kudare. Saka ndinoriti ndichamugadzirira rekusimbisa imba yake. Tinotenda hangu, hatisungi murume asi tinongosimbisa imba yake. Tinotenda, rinotendwa.